munzvimbo dzavaifungidzira dzavaitarisira kuti vanganowawana, they could not find them. Number one, they passed through the mountains of Ephraim, and then the land of Shalisha, then the land of Shalim, then the land of the Benjamites. Then they came to Zuph. So these are 5 places dzavakapinda vachitsvaka madhongi vaine tarisiro yekuti tinogona kumawana. So I resemble these 5 places with the mind of man. These 5 places dzavakaenda vachitsvaka madhongi vachimashaya is a shadow picture of the mind of man. Man was gifted with brain, with the mind. But kune ma challenges in life are beyond the thinking capacity or the intellectual of man. There are times ekuti unoona kuti I've tried zvinogonekwa nekufunga kwemunhu zvingarongwe nekuitwa nemunhu ndaedza, but goal chandinofanirwa kubata nekuwana muupenyu chiri kuramba, chiri kuresista, chiri kushaikwa. Challenges are in 2 categories. Kune ma challenges anouya in the natural realm yekuti you can actually overcome them or defeat them with common sense, understanding, connections, and whatever chaunogona kuita in place, to put in place in the carnal or the natural realm. Unogona kukunda nekuti the challenge ingori carnal or iri natural. There are challenges in life that are pushed mu natural realm kuti ugone kuatakwa nawo usangane nawo, but the push iri spiritual. So augone kukunda kudefeata chiri spiritual with the intelligence or with a carnal mind. I like it pandinoverenga matext akaita sekuti kuna amai vakauya nemwana wavo kuna Jesu vachiti mwana wangu anetswa nemweya yetsvina. Vakauya vachipa report mwana wangu ari kunetswa nemweya yetsvina. Amai ava kune chavaka understanda pavakaongorora ma challenges ari kufesa mwana wavo, character hunhu hune mwana wavo, ndokuona kuti hakusi kuda kwake uko, hakusi kuita kwake, asi kuti she is possessed. That's Matthew 15 from verse 21. Kuna amai vakauya kuna Jesu vakati mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya yetsvina, she is demon possessed. Mai akureva kuti vakaedza maybe kumupa mashoko discipline, vakaedza kugara pasi nemwana wavo vachimuonesa upenyu nekudii nekudii, but mwana nyangwe aiteerera, but at the end vaizoona kuti ari kudzoka back kuzvinhu zvaanoramba uye zvaasingade, ndokubva vaziva kuti she is demon possessed. So challenges are in 2 categories. Challenge ndeyekuti a carnal man, a carnal mind, inoita kuti ungofunga kuadressa every challenge with common sense, maybe with money, maybe with connections, kana kutsvaka help from others. Ariko ma challenges ari mukategori iyoyo ekuti zvinongoitika nekuti une principle, une zvawapotsa kuita ukasangana nechallenge iyi, zvekuti ukadzidziswa ukaziva zvekuita, you can bounce back, things can be okay. But there are challenges that tinoona in the physical realm, there a spiritual backup, a spiritual push, or a spiritual drive. Zvekuti no matter how much you can try to overcome them, unozongoona kuti unoita sekunge wakubudirira zvakuendeka, uzoona kuti hazvisiri izvo zvinhu zviri kungoramba zviri kunetsa. Vanhu vari ku negative kingdom, vari ku negative side, unonzwa vakutora mashoko ekuti izvi zvinoda kufambirwa izvi. Unonzwa kuti aiwa dai tambofamba. So isu sevanhu vakatengwa neropa raKristu, vakatenda muropa rake, vakawanirwa nyasha, vakamugamuchira, hatina kwatinofamba tichienda kundobvunzira, nokuti masango ari 5 ataitarisira kuti so uchawana madhongi akaraswa nababa wake Kishi. Hamuna madhongi arimo, vari kushayiwa madhongi.
that it's a shadow picture in the mind of man. 5 places zavakaenda, they resemble the common sense, the intellectual of man. Kune vanhu vakarongeka, vanhu vari disciplined, vari principled, vanhu ziva zvekuita muupenyu, yet things are not okay. Pane paunotoona kuti hauna chauchaudza munhu because atraya, aedza, aita zvese. Kana kuri kuwedzera degree, madegree afunda, awedzera. Kana ari ma-connections is connected to those people that matters in the society. But things are not okay for him or for her. Amai vakauya kuna Jesu Matthew 15 vanoti mwanasikana wangu uri kunetswa nemweya yetsvina. Havasi kublema mwana wavo kuti mwana wangu ari kundinetsa. Aye, vari kuti ukaona akundinetsa, result yekuti ari kunetswa nemweya yetsvina. I love and respect Job on one note. Job wakaropafadzwa zvakare naMwari akaita bounce back with a double blessing than the previous one. But you know, one chakava outstanding pana Job quality mwendakaona concerning his marriage. Job haana kudivorsa. Nyangwe mukadzi wake akataura mashoko anorwadza, anodena kuti vanhu vasawirirane. Imagine mukadzi wako anokuti tuka Mwari ufe. In other words, ari kuti even if you die, I don't care. I no longer want you around. On a normal level, hakuna ungashwira kuvashirikadzi. But Job's wife wakasvika paextend yekuti dedi tukai Mwari mufe henyu. Asi Job paari kuropafadzwa naMwari, paari kuita bounce back with a double blessing and favor. Haana kudivorce. Why? He was a mature man spiritually. Wakagona kuona, wakagona kuita perceive kuti ichi chiri kutaura nawo mukadzi wangu, asi chiri kumupusha kutaura izvozvo. That's not a mind, that's a spirit. She is possessed. So ukava neunderstanding yekuti kana Pauro achiti atirwe nenyama neropa asi nemweya, atirwe nenyama neropa asi nemweya iri muchadenga mweya, zvoreva kuti we are supposed to fight, but tinofanira kunge tine understanding pafight yacho kuti tiri kurwa nei. Tinodenwa, tinotukwa, tinonyombwa, tinokanganiswa nevanhu nemunhu. Asi kana taakurwa, taakufighta, we don't fight mu carnal realm kana kuti mu physical realm. Atirwe nenyama neropa, but chokwadi ndechekuti tinotukwa, tinodenwa, tinokanganiswa nenyama neropa nevanhu. But kana taakuengage mu fight yacho, we don't fight vanhu ivavo. Kura kuti tiri kutichwa maturity, tiri kutichwa kugona kuona spiritually kuti ari kukutuka munhu, but chiri kuita kuti utukwe haasi munhu. Ari kukunyomba nekukuwanzira munhu, but chiri kuita kuti unyombwe nekuwanzirwa haasi munhu. Atirwe nenyama neropa asi nemweya. Paul ari kuti pa every challenge gona kuona the pressure or the power of the spirit behind, or what's driving that kuti chigone kuataka iwewe. So wakatumwa kundotsvaka madhongi nababa vake, ndokuenda masango anokwana kuita 5, ndokubva vashayiwa madhongi. That 5 is just a shadow picture of the common mindset of men. Tine zvinhu zvatakatsvaka tikavavarira kuda kuwana nekubata nekuachiva muupenyu. Zvikuru sei zvekuti paextend yekuti takatofundawo sekufunda kunoita vavo, takarongeka tikava nema-connections nediscipline sezvakaita vamwe kuti tiachive, and things did not work out. Zvataitarisira hazvina kubuda saizvozvo. Todii nokuti dhongi riri kudiwa kumba, tanzi tidzoke nedhongi. Thank God for a man, a servant. So wanga waudzwa nababa vake kuti tora muranda wako, tora muranda wako. Zvoreva kuti so paari kuudzwa nemuranda, that's a level of humility.
munhu uyu muranda kuna Paul, but Paul unotendera kuti muranda kutaura mashoko aanogona kunzwa uye nekuteerera anoshepa nekuchinja upenyu hwake. Pavakaenda kumba kwaSamuel, baba vake vamuti tora muranda wako, kureva kuti munhu ari kutaura mazwi anogona kuchinja upenyu hwaSaul pavashayiwa madhongi, muranda. I challenge you in this coming year kuti chinhu chinonzi humility ngachiwanikwe chiri one of the things chiri muupenyu hwako. I know you are so intelligent, you are so beautiful, you are so educated, all qualities unazo. But there is one quality you need in life, inonzi humility. The ability to respect and to learn from others despite your position. Why? Nekuda kwekuti chimwe chinochinja direction, chimwe chinokusvitsa mukuachieve, kuva munhu unogona kunzwawo vamwe, kuva munhu anova munyoro. There's a thin line pakuva humble nekuva munhu akapusa. Hazvireve kuti ukava humble uri munhu akapusa una zvaunofunga nekuziva, no. So baba vake vakamuti tora muranda wako. Vava musango madhongi ashayikwa, so wakatendera muranda kutaura mulife make. So hapasi pese panouya vanhu vaunotarisira kuti vataure zvingachinje upenyu hwako, zvingacreate a direction inounza ushe mauri neanointing. Pamwe pacho God will use people who are lesser. Tora muranda wako. Atora muranda wake vava musango, anoteerera zvinotaura muranda wake. Vari musango vatone rank neremu yekuti uyu mukuru, uyu muranda. But muranda ndokubva ati atingadzoke kumba tisina madhongi. Chatingatoita pano tamashayiwa musango muno. There is a man in the city. They are now moving kubva musango maitarisirwa kuwanikwa madhongi vachienda kumba kwemurume unonzi Samuel. There is a man in the city. There is a man of God in the city. I want to talk about the man today. The man I want to talk about is Jesus. He is the man, not just in the city, but also any place. There is a man, for the Bible says he became man. He became man. He became man. There is a man. Kune murume anoziva kune madhonga ako. Besides kuziva madhongi bedzi, anozivawo zvaunoshuvira nekutarisira muupenyu, zvawatenderera neuchenjeri nekugona kwako zvikaramba kubatika. There is a man in the city. There is a man in the city. There is a man in the city. And the man is Jesus. And the man is Jesus. The man is Jesus. The man is Jesus Christ of Nazareth. So, musango dai vakawana madhongi, aidzokera kumba aine dhongi. Zviri right, ndo zvaangatumwa kuzotsvaka. But paakashayiwa dhongi, akadzokera kumba dhongi rawanikwa uye azodzwa kuva mambo. Zvoreva kuti mukutambudzika nekushayiwa kwese kwaari kuita, is set up for a double. Kabadaya salabosha. Baba Mahonde, a blessed morning to you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Moving at 2023 akaropa fadzwane nyasha. May God set up you for a double. Mwari ngavaite zvakapetwa muupenyu wenyu. Mwari ngavaite zvakapetwa muupenyu hama dzangu. Chipo chizhande, may the good Lord bless you. Upenyu nyaumwe, may the good Lord bless you. Mwari ngavaite zvakapetwa muupenyu wako. Pamadhonga akashayikwa, wana nyasha dzekugara pamusoro pedhongo uine zodzo samambo. Talent Eve Tafirei, may the Lord set up you for a double. So wakashayiwa dhongi. Madhongi ashayikwa wakaenda kumba kwa Samuel. Ndokubva apiwa zodzo reumambo. Mumazuva aya madzimambo aifamba akagara padhongi. Zvoreva kuti prophetically paari kushayiwa dhongi,
What was missing arisi dongi bedzi. But Mwari vakakonzera kushayikwa kwedongi kuti chakanyanyoshaikwa mu life ya Saul chibatike, chakashayikwa mu life ya Saul chi ushe, anointing to rule. So kumba kwavo ndo kumba kwashayikwa dongi, asi ndo imba yasarudzwa naMwari kuti even munhu uchagara pamusoro pedongi. So the problem of the challenge you have been facing, I prophesy, it's a setup for a double. Believe and trust in him. The challenge you have been facing, the betrayal yakaitika mu upenyo wako, kurasiswa kwa wakaitwa nekumukirwa kwa wakaitwa, Mwari wakatendeka nekurama kusvika pa extend yekuti murume ari kutsvaga dongi haadzokere kumba kwawo nenews dzedongi bedzi, but unodzoka aine news dzeumambo, news dzinodominata chaishayikwa. Let me go deeper a little bit. Dongi rashayikwa. So paari kutsvaga dongi ndokubva ashayiwa madongi. Paanoenda kumba kwaSamuel ndokubva apiwa zodzo reushe, ishe vanofamba vakagara padongi. Zvoreva kuti changa chiri missing mumba mavo yaingova a shadow picture yekuti it's a setup. It's a setup. So haagone kusumuka kumba kwavo achienda kumba kwaSamuel kana dongi risina kushayikwa. Haana kuendera anything but wakafambira nhau yemadongi. Ndinoprofita muupenyu hwako kuti nyaya dzauri kufambira dzinenge diki, but it's a setup for something bigger and greater that the Lord is about to do. Pane dzauri kufambira dzaunofungidzira kuti inyaya diki, but ndinoprofita muupenyu hwako kuti Mwari ngavaite zvikuru, Mwari ngavaite zvikuru. Dongi riri kushayikwa chingori chiprofita chekuti uchagara padongi iroro, chiri kushayikwa muupenyu hwako uchachidominata. Chawanyanyoshaya muna 2022, Mwari uchakupa nyasha dzekuti you overpower that thing and sit upon it. Uchagara pamusoro pedongi. Dongi rakashayikwa muupenyu hwaSaul, but pakawanikwa nyasha dzekuti uchararama upenyu hwokuramba wakagara padongi samambo, kureva kuti is set up for you to dominate. Handizive kuti chii chakanyanyoshayikwa chawakatsvaka muna 2022, but there is grace upon your life to dominate that area, to dominate that thing. Hausi type inoramba ichitsvaka madongi, uri type yekuti nyasha dzikabata pamusoro pepenyu wako unogara padongi racho iroro. Changa chiri missing, Mwari vakamupa the grace yekuchidominata. Kugara pamusoro pedongi ipicture yeauthority upon a challenge. Mambo so paakazodzwa kuva mambo wakapiwa nyasha dzekugara pamusoro pedongi. Changa chashayikwa mumhuri kwake, baba vake vanga varasa madongi. Paakandotsvaka madongi wakapiwa nyasha dzinoita kuti aswere akagara pamusoro pedongi. There is grace coming your way to dominate every area. Pawainza ubudirire, hauna chaunogona, hauna kwaunoenda, hauna chaunoachieve muna 2022. Come 2023, there is a man in the city. And the man I'm talking about is Jesus. Kabadayasa. Rabajade mante balando roboshiakata. It's a setup for a double. It's a setup for a double. It's a setup for a double. Dongira orukushaya, uchagara pamusoro pedongi. Dongira orukushaya, uchagara pamusoro pedongi. Zirikushayikwa muupenyu hwako. Mwari ngavakupe nyasha, simba rechikurire kugara pamusoro pari kuzvidominata. Mwari vachakupa kubudirira to an extent yekuti ukaudza vanhu kuti ndo area yaindinetsa, wava a master, a champion, wakudominata area iyoyo, people will not believe you. It will be too good to be true. Why? Nekuda kwekuti nyasha dzaMwari dzikadururwa pamusoro peupenyu hwako, chaishayikwa chisingabatike chichirasika muupenyu hwako chinoenda pasi peupenyu hwako. May God give you the grace to dominate an area. May God give you the grace to dominate in the same area yawainza ubudirira ugone kukunda hakuna chinoitika. Vanhu vane zvavakataura
concerning life yaSaul achidzungaira mumasango achitsvaka madhongi. Asi paakadzokera kumba kwavo abva kumba kwaSamuel, wakauya une nhau mbiri, kuwanikwa kwaro uye nyasha dzakabata pamusoro peupenyu hwake, kuti ave necalling yekutungamirira. Uye madzishe mumazuva aya vaifamba vakagara pamabhiza. I don't know chakanetsa muna 2022. Don't lose heart, don't lose hope. There is grace for a double coming your way. Double grace, double grace, double grace. I prophesy double. I prophesy double. Area yawainza una chaunogona, una chaunoita. Mwari ngavakupe nyasha to dominate that area. Iyo area yawainza azviite. Zvimwe zvese ungagone ichi achiitike. Zvimwe zvese ungaite bata pausvika. May God give you a double grace to dominate that area. Zvakatangira pakuti Saul wakateerera kutaura kwemuranda. Some people in life havana matitles atingagone kuyemura, but they can be used or sent by God to speak a word that will create a difference in your life. Hama dzangu ndinzwei mangwanani ano. Pane pekuti wakaipa aizevezera mauri, kuti hauna chaucharikavha, hauna chauchaita, hauna chabuda muupenyu. Tarira gore ratopera. In fact, wakatozorasa madhongi acho. But there is double grace, there is double grace, there is double grace, there is double grace, there is double grace. Mwari ngaakupe nyasha idzi. Area yawainzi zvazviitika zvibatike muupenyu hwako, bata zviri zviviri. Area yawainzi hawachive ichi achibude muupenyu hwako, kana chabuda ngazvibude zviri zviviri. To prove that it is God who is leading you. Ngazviitike in a double dimension. Kana riri dhongi riri kushayikwa muupenyu hwako, piwa nyasha dzekuti ugare pamusoro pedhongi upenyu hwako hwese. Uchadominate area yanga iri missing yacho mulife mako. Vakaenda masango anokwana kuita 5, havana kuwana madhongi. Une zvawatrya by common sense, by intellectual, by your own understanding and strategies, zvikasabuda. But don't lose heart. There is a man in the city. There is a man in the city. And the man is called Jesus. The man is called Jesus. Ndo pane mbiri yake neunyanzvi wake Mwari. Yekuti madhongo ari kushayikwa muupenyu hwako. Madhongo ari kushayikwa kuimba yekwenyu. He give you the anointing and the grace to ride upon the donkey the rest of your life. Wakaitwa mambo so akagara pamusoro pedhongi, wakafamba nebhiza. Changa chiri missing kumuri yekwawo ndo chakadominatwa. Father, I pray, I speak your hand of favor for a double blessing, a double anointing, and a double grace upon your people. Kana ainza agone kana kufamba nemotokari ngadzive mbiri. Kana ainza hana chaanogona kuachiva, baba ngazviitwe zviri zviviri muupenyu hwake. So wakatsvaka dhongi, rashayikwa akazodzwa kuva mambo, akasvika kumba dhongi rawanikwa. Kureva kuti umambo hwako hunogona kurwiswa pakuti panogona kushayikwa chekuti ugare kuva mambo. But there is a man in the city. There is a man in the city. There is a man in the city. Vhangeri rakaparidzwa nemuranda musango ndo rakachinja upenyu hwaSaul. Muranda akati hatingadzoke kumba. May God give you people who speak, vanotaura mazwi anokupa a direction yekuti haudzokeri wakadaro, haudzokeri une message yedefeat neloss. Kune muranda akamuti, there is a man in the city. There is a man in the city. Atumwa na baba vake kunotsvaka madhongi mumasango. There's something I want to talk about concerning rimwe sango ravakaenda. They passed through the land of the Benjamites. They did not find them. Remember, Saul, son of Kish, is a Benjamite.
son of Kish, is a Benjamite. So vakaenda kusango, they passed through the land of Benjamites, but they did not find them. Kune chekuti muhama dzako havagone kukuitira kana vakakuda. Kune chekuti wakachitsvaka muma connections, mutimu rako, mumafesa ako, ashimo. But chinowanikwa kupi, there is a man in the city. There is a man I'm talking about. His name is called Jesus. Musango rekwavo harina zvarakavapa. Rudzi rwekwake rwakwaBenjamin. Then they passed through the land of the Benjamites. Mwari ngavakupe chinhu chisina kubvira chawanikwa kumhuri yekwenyu. Ngachitange newe. Chisina kubvira chaitwa mudzinza rekwenyu, vanhu ngavanzwe kuti chakaitwa naMwari kuburikidza newe. Be a pace setter. Be a pioneer of a certain kind of thing, grace in your life. Yekuti kana vanhu vakatarisa kumhuri yekwenyu, vanoti ninge anga akangwara, ningani zvaaiziva, ninge ari connected, but haana kuachieva nekuwana zvawanikwa nemukomana we. Muland of Benjamite, musango rekwaBenjamin, vakashayiwa dongi. Rakawanikwa kupi dongi? There was a man in the city. There was a man in the city. There was a man in. Nekuda kwa Jesu Kristo weNazareta, sina kubvira chawanikwa kumhuri yekwenyu, sina kubvira chawanikwa kudzinza rekwenyu. Mwari ngaaite saizvozvo muupenyu hwako. Baba, ndinonamata nokutenda muupenyu vana venyu. Mukati megore ratiri kubuda negore ratiri kupinda, ndiri kutaura ruoko rwenyasha kuti zvakashayikwa Baba, mukungwara, mukurongeka, mukuchenjera, zvinongowanikwa bedzi mamuri imi Jesu. Chinotauya kwamuri Baba, tauya kwamuri mutsvene wakatendeka. Ko badaya sola boshia tamayande. Menta barando loboshike tabaroga dia sakabajayando. Ribazai mante balando roboshia tatalaki andere boshariga basande. Father, in the mighty name of Jesus, a double grace, a double grace. Chakatadza kubatika mumasango kwa Benjamin. Chakatadza kubatika kumhuri dzatinobva Baba. Munozviita nokuti mune Mwari kana tauya kwamuri nokuti makatendeka. Father, I pray for your grace, your hand of favor, blessing and protection. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the hand of protection be upon your lives in the name of Jesus. Anointing, double grace to dominate in every area yavainza zviendeka zvigoneka zvibatike asine kuda kwekuti vauya kwamuri the men in the city. Father, we thank you in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru hama dzangu. So happy to see you online. May the good Lord bless you. Charity Makalani, may the good Lord bless you. Talent Tanga, may the good Lord bless you. Elina Piri, may the good Lord bless you. Terence Mashaya Mombe, may the good Lord bless you. Nyasha Dzwanzwe Mwari vakutungamirei mukati megore ratiri kupinda. Carry the double portion, the double grace, the double anointing to dominate in the area inonzi iyaitike. You know, there are times you have been trying. Chitenderera masango ndati masango akachakwa madonga akashayikwa. Ndamaverenga anokwana kuita 5 places. They resemble the mind of man. There are things zokuti you have tried kurongeka, connect kudi, and still the donkeys are still missing. Shikapa extend yekuti vakaenda musango rekwa Benjamin vakamashayikwa. Sango rekwa Benjamin, Saul is from the Benjamites. Kurati akatarisa even munhoroondo yekumhuri yekwavo akaona kuti hamuna madhongi. Asi havana kudzoka kumba vakadaro. Kune kwavakaenda muranda ndiye akataura ndati chekutanga iva a humble spirit. Mweya unogona kugamuchira advice even kubva kuvanhu vari lesa mumaonero ako uchivatarisa. A spirit to accept advice. So anganzi na baba vake enda nemuranda wako. Kurati munhu waari kufamba naye muranda,
He was the only person angari supposed kutaura muranda achiteerera. But chakachinja life ya Paul akapa muranda a chance. Muranda ndiye akati there is a man in the city. Vakaenda ikoko. Paul akandozodzwa. Akava neumambo. Ora kune umambo unovigwa pakuva munhu munyoro, pakuva munhu unogona kuteerera nekunzwawo zvinotaura vamwe. So ushe hwaPaul hwakavigwa pakuva kuti iye ari a master achifamba nemuranda. Muranda akataura mashoko aakateerera akaenda kwaSamuel akanoitwa akava the first king of Israel. A humble spirit. Mweya wekutumika. Aigona kurambira baba vake kuti ai isu pano tine varanda, basa ravo nderekuti vafambe vaite basa pamba pano. So kana madhonga ashayikwa amadi kuti muranda aende kunotsvaka madhonga acho. Bachakapa baba kuti vasarudze kuti iwewe so. Handizive kuti so aiva nehama nevakoma kana kuti vaning'ina here. Asi Bible rinoti baba vakamusarudza kuti iwewe so tora muranda wako munotsvaka madhongi. Kurati choice yababa yaita sekunge mazuva ano echidiki vanoti kujairirwa. Kuti mumhuri munenge makawanda pane vamwe vadiki kwauri, but iwo ndounongonzi ita chakati. Pane pamwe pekuti task yawapiwa blessing in disguise. Tine vanhu vanogona kukudza kuti kana uchiita izvo kushandiswa uri kujairirwa hazvina mari mukati kaizvo. Zvinoitika nyangwe nemumabasa kuti unotoziva kuti maybe nguva yebasa yapera ndachaisa zvakwana, then wopiwa a task extra and uchitoziva kuti handibhadharwe pane izvi ndakungoita but kunenge kuitiswa. Pane pamwe pekuti ropafadzo yako ikauya in that dimension, une pfungwa yekuti handidi kujairirwa, you will miss a lot. So pamba pavo pane muranda atori employed kuti aite mabasa epamba, but baba vake vakamutuma kuti enda undotsvaka madhongi nemuranda. Aigona kuti aiwa baba ndosaka vakauya kubasa vanobhadharwa vanhu anga aende kundotsvaka madhongi, but paakabvuma kutumika zvakatangira pakuti mumba mavo akatumika, uye choice yababa yanga isire kuti vari kumujairira kana vanoda kumushandisa. It was a divine choice. Nokuti kana mumhuri vanga varipo 4 or 5 paigona kutumwa vamwe, but baba pavakamuti iwe chitora muranda uye. There are times yekuti pane pamwe kuti you complain kuti why me. Takawanda pana baba sei achida kujairira ngotuma inini. Takawanda mumhuri sei baba vachiti vakashaya shuga kumusha vanongofonera inini. Sei pese panoda kuita chinhu kumusha vaning'ina havabatsire, vakoma havaite, ndini ndega ndongowanikwa ndichitengera vabereki zvinhu. Kana kumhuri kukaita challenge ndini chete ndinongomira vamwe chavo kungotarisa bedzi. I see a blessing behind that. Kana umind inokudza kuti aiwa vamwe vari kukuregerera hauri kutojairirwa itai zvinhu pamwe chete. Say there is a reason why. Nekuda kwekuti kune a blessing iri behind kakushandiswa, so kakuitiswa. I remember the text here, 1 Kings chapter 1. Maybe I need to read the text. But we'll go back at the headline. The book of 1 Kings chapter 1. Musikana inzi Abishagi. Musikana we akaabhiuswa, akashandiswa, ari mhandara akangotorwa kunzi uya udziise mambo vari kufa, uya ugare mugumbezi ramambo. Mambo havasi kudanana naye, mambo havanei naye, but iye paakauya akagara mugumbezi ramambo, akashandiswa ari mugumbezi raKing David ari virgin. But uchazoona kuti Mwari nokuti vakatendeka vakangana. Rudzi rwokwamambo David kune murume wainzi Joseph akapiwa futi mhandara. Mhandara iyo ikasarudzwa naMwari kuti ibereke Kristu Jesu. Kureva kuti Mwari vari kutsiva kuabviswa kwemhandara mulineage yaDavid naKing David paari kuya kuzoroorwa. People of God, hear me very well. Kune zvinhu muupenyu zvaunogona kuti haukukuitiswa kushandiswa, but yet there is a blessing. 1 Kings, the first book of Kings chapter 1 from verse 1. 1 Kings chapter 1 from verse 1. 1 Kings chapter 1 from verse 1.
kusvika paverse 6. 1 Kings chapter 1 verse 1 to 6. Abishagi wakaabhuswa iri mhandara, akangotorwa akanzi upinde mugumbezi namambo vari kutonhorwa vadzirwe. Haana kuroorwa, haana kuzikanwa namambo. Zvikapera zvakadaro iri abuse, kushandiswa. Vanhu vakatoseka kuti wachembedzwa, hauna chawakaachivha mulife. But Mwari mukutendeka kwavo, kune mhandara inonzi Maria yakauya futi kulineage yaDavid paaidanana naJoseph, akasarudzwa naMwari kuti ave iwo mai vatenzi vedu Kristu Jesu. Kuda kuti Mwari avakanganwe. Paunoti vanhu pavanoti ndiri kukushandisa, ndiri kukuitisa, there is a blessing behind. Nokuti Mwari is a rewarder. So there are times that the blessing will come as if kujairirwa kana kuitiswa. Kuti pamba pato nemushandi kudhara, but unosarudzwa kunzi iwe nemushandi endai munoshanda. Aigona complain kuti munondishandisirei makava munovabhadhara saka tovaitira here basa ravo. Bible rangu rinoti kana uri mushandi, do as if you are working unto the Lord. Tarisa beyond kushandira vanhu, ona kuti I'm saving. Ukatora basa rako se calling, se kuseva, you enjoy your work, ende basa rikakunakidza, unoriita nemoyo, rinokuberekera imwe ropafadzo. So wakatumika. The same with David. Ushe wa David unotangira futi pakutumika. Baba vakamupa chingwa kuti enda unopa vakoma vako vari kuhondo, unoti hondo yakamira sei. Ndo paakasvika akanzonouraya Goliath. Haana kubva kumba achiti ndiri kuenda kunouraya Goliath. Akabva kumba achiti ndiri kuendesera chingwa vakoma, anga achitotumika. Yet he was already anointed to rule. But any anointing, a kingly anointing, aitumika. Akatumwa akaenda akasvika akanouraya Goliath. The same with Joseph. Joseph paakunoita mambo kuEgypt, haana kutakura bhegi akati ndakuenda kuzviroto zvangu ndinoita mambo. Wakauya muEgypt as a gardener. It's a garden boy. At the end, nyasha dzaMwari nechiroto chaiva maari zvikamupa a double blessing. Haana kuramba ari gardener, haana kuramba ari mushandi kumba kwaMai Potifa. Wakava ishe, wakava mutungamiriri munyika yeEgypt. So there are times yekuti you are in the right place, but hauna a right mindset. Hauone zviri beyond that. Unoona sekunge waparara ndo paunogumira, unopa uchienda, nokuti vanhu ndo zvavanotaura. Joseph ari muEgypt ari gardener, paigona kuuya vanhu vanotaura naye. Ndivafana muri maforeigner muchafa muri garden boy panapa. But he had an anointing to rule in that same place. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Austin Kamala, may the good Lord bless you. Eddie Johnson, may the good Lord favor you. Amadzangu Mwari